wese munhu anogona kuti akabatsirwa nemumwe munhu. Ndakamudzwa mumwe munhu achitaura kuti munhu angandipe this kind of help, angandipe mari iyoyi, angandipe kamari aka. Inzwa, munhu ane kukomplaina mukupiwa, mukubatsirwa. Haisi mari yawashanda yauri kutambira. Help yekuti munhu angofunga kuti rega ndikubatsirawo nechichi. But munhu anosvika palevel yekuti haagone kutenda, haana a thankful heart towards anything chaitirwa nemumwe munhu, isiri payment but just a gift. Munhu anonzwa kukosha zvekuti akapiwa zvichida mari shoma nemumwe munhu anoona sekunge atsvinyirwa. Yet the real truth is mari iyoyo haisi yako, akupa out of love. Aigona kutoishandisa chimwe chinhu. Hazviro kuti wese akubatsira chinhu ichocho haachachida muupenyu. Inyaya yekuti akuda iwewe kudarika chinhu ichocho. Otherwise basa rekuitisa mari shoma yakupa anaro. Kana vamwe vanhu vekupa mari shoma iyo yauri kukomplaina anavo, but asarudza kupa iwe. But iwe unogona kusaona Mwari nokuti une breakthrough, une zvihombe zvawakatarisira. But I've come to tell you this. Murume uyu akauyiwa naye kuna Jesu. Some people brought a blind man to Jesus. Vanhu ava hazvirevi kuti havana zvekuita, hazvirevi kuti havanawo dzimwe hama dzavo dzinonetseka, vanhu hazvirevi kuti havana situation yavanoda kugadzirisa netime yavanoda kushandisa. Ukaona Bible rati some people brought a blind man to Jesus, zvinongoreva kuti murume uyu anga ane grace dzaaifanirwa kuappreciate. That's why Jesu akamubata ruoko akafamba naye. Jesu ari kuti zvinoitwa nevanhu izvozvo zvina Mwari mukati, nokuti naMwariwo futi anogona kuzviita zvaunga uchiitirwa nevanhu. Saka vanhu pavanga vachikuitira, it's by the grace of God. Unogona kukomplaina kuti apa ndichiri bofu, handina breakthrough yangu, but yekuti usvike pana Jesu hauna kusvika wega. Some people brought the blind man to Jesus. Kureva kuti ivavo vasina simba rehealing, but vane a distance yavanokufambisa out of love yekuti usvike pana Jesu. Hauna kuuya wega. Eya havana simba rekuti upore, but vane tsitsi neupenyu hwako dzekuti vanokusesedza nekukusvitsa paunogona kuwana help. So kubatwa ruoko kwomurume uyu naJesu, it's a picture yekuti we need to appreciate whatever help inouya mukati meupenyu wedu. Tiregere kuva nemweya wokusatenda, tichitaura kuti aiwa abatsira hake, but ona situation yangu ichiri yakakura abatsira hake. We need to have a heart iri thankful always. So Jesu abata munhu ruoko, ari kufamba naye kubuda muguta. Vabuda muguta ndokubva aenda kwaakaenda akasvika naye. Bible rati Jesu ndokubva anamatira murume uyu. But kumunamatira kwaakaita, process yaakaita, Bible roti wakapfira munhu uyu mate. I'm sure that's the main reason why Jesu asiya varume vauya kana kuti vanhu ava akafamba nemurume uyu a certain distance, nekuda kwokuti zvaari kuda kuita kuti murume uyu awane kuporeswa zvakanakira iye bedzi, nokuti ibofu haangaone kupfirwa mate. Vamwe vanhu vauya navo vanoona, vanogona kumuudza mashoko asiriwo kuti aiwa zvaakuitika izvi hatizvitenda, hatizvigamuchire. Why? Nekuda kwekuti Jesu chinhu chaari kuita chinhu chitsva. Kune mapofu mazhinji aakaporesa, but formula yaari kushandisa pana Mark chapter 8:22, Bible rinoti wakapfira mate mumeso webofu. So vanhu reason yavasiyirwa nawo ndeyekuti dai vakatevera vakaona process iri kushandiswa naJesu, zvaigona kusavaitira zvakanaka. Asi chionaka kuti vanhu ava vane chavatogona. Vaunza munhu kuna Jesu, kwete kumwe kunhu kuna Jesu, but vasvika vasvitsa munhu pana Jesu, Jesu anobvisa murume yebofu pane vanhu vauya naye. In other words, shoko ringotizivisa kuti there will come a time in life yekuti une vanhu vanoya muupenyu hwako, zvichida vachikubatsira vachiita chimwe chinhu chakanaka muupenyu hwako, but you must know a certain level yekuti zvimwe manje zvinoda kuitwa naMwari zvinogona kutodziviswa nevanhu vakuunza kuna Mwari wacho.
I want to hear me very well. Munhu uyu aunzwa kuna Jesu kuti aporeswe. Jesu ndokubva amubvisa pane vanhu ava akaenda naye kure kuti amunamatire. Zvoreva kuti vanhu vanogona kunge vaoffer help mulife mako to a certain level, to a certain area. But usakanganwa kuti vachiri vanhu nyange vashandiswa naMwari. Nokuti vanogona kusvika nguva yavanotanga kushanda ivo vasisiri kushandiswa naMwari. Panguva yekuti vanogona kudzivisa healing yako ivo vakuunza kuna Jesu. Nokuti zviri kuitwa naJesu izvi havasati vazviona havangazvinzwisise. This is a picture yekuti unogona kutoparidzirwa vhangeri ukatendeuka. But wasvika pana Jesu pashoko raMwari, Mwari woda kuita chimwe chinhu chavanoziva kuti naivo vakakuparidzira havasati vachiexperience nekuziva. Saka havagone kuchiitira iwewe ipapo. Nokuti vanenge vakatocreata a doctrine already yekuti Mwari haadai, Mwari anoita izvi, Mwari anoita izvi, kana Mwari achiporesa Jesu anongodai. Saka choda kuitwa naJesu chitsva even kuvanhu vauya newe. Saka Jesu ari kuti chitsva chandiri kuda kuita chinotoda kuti ndikubvise pavanhu. Nokuti vane an old mindset, vane zvimwe zvavanoziva but zviri zvekare. Jesu ada kuita chinhu chitsva. So anobuda nemurume uyu pavanhu woenda naye kunze kweguta. Apfira mate kumeso emurume uyu. Anoita mubvunzo wokuti uri kuonei? I need to read. And Jesus asked him, verse 23, do you see anything? He looked up and said, I see people. They look like trees walking around. He looked up. Akatarisa mudenga. He looked up and said, I see people. They look like trees walking around. Akatarisa mudenga akati ndiri kuona vanhu. They look like trees. Vakaita semiti walking around. Semiti iri kufamba. Nyaya inorevei? Murume zvanzi wakatarisa mudenga. He looked up. Vanhu vari on the ground. Vanhu havasi mudenga. But murume uyu atarisa mudenga. He said, I see people. I see people. Mudenga, I see people. Mudenga, he looked up and said, I see people. They look like trees walking around. Statement yemurume uyu ine confusion. Statement yemurume uyu inotaridza kuti ane imwe nyaya iri out of topic pano inoda kuadreswa. Akatarisa mudenga, he looked up and said, I see people walking like trees. People, mudenga, ndiri kuona vanhu. Nyaya yemurume uyu inorevei muupenyu hwedu nhasi? Ane vhangeri raari kuparidza murume uyu rarida kuti tinzwe manera anhasi. He looked up and said, I see people. Vanhu havasi mudenga. He looked up. Mudenga, ndokuti ndiri kuona vanhu vari kufamba kunge miti. Miti haifambi. Vanhu havagari mudenga, vanhu vari on the ground. But he looked up, ndokubva aona vanhu kunge miti. So mudenga maari kutarisa, it's a spiritual level. My brother Napoleon Mate, may the good Lord bless you. Joshua Mazengera, you're welcome, God bless you. I looked up and I saw people walking like trees. Vanhu havagari mudenga. But Bible rat akatarisa mudenga akati ndiri kuona vanhu vari kufamba kunge miti. Miti haifambi, vanhu havagari mudenga. Saka pandoda kuti tinzwisise manje, paari kuti I looked up, ndakatarisa mudenga, ndikaona vanhu vari kufamba kunge miti. Kuda kuti ari kuda kuti pa picture yedenga. Shoko parati he looked up. Kuda kuti ari kutaura vision yedenga. Vhangeri riri kuparidzwa nemurume panapa rine chekuita nevanhu uye nemiti. But zvaari kutaura izvo zvinotaridza kuna Jesu kuti achine problem. Ranga riri bofu risingaoni. Akuona dambudziko rake ava maonero. But maonero ake iwaya ane dambudziko. Ivhangeri randoditsanangure panapa mugone kundinzwa vanhu vaMwari. Ngatidzokei kuna Genesis. Adam paakadya muchero
usiri kutenderwa naMwari, akapfeka mashizha nekuda kwekuti meso ake akavhurika, akaona kuti akashama. So munhu wekutanga akaenda pamuti, akatakura chituko, akatanga kuona zvaasiri designed to see. Nokuti Adam, Genesis 2:25 kusvika pa20 tinoti both mukadzi nemurume they were naked and not ashamed. Kurati meso avo anga akavanzirwa kushama kwavakaita naMwari nekuti vairarama muglory yaMwari. But pavakadya muti, pavakadya muchero, meso akavhurika, their eyes were opened. Ndokubva vaona kuti they are naked. Ndokubva vamhanya kumuti. So picture ya Adamu wekutanga ndeye munhu ari kumhanya kumiti. Picture ya Adamu yekutanga ndeye munhu ari kumhanya kumiti nekuda kwekuti meso ake avhurika. So uyu murume ibofu, meso ake paakavhurika, ari kuti ndiri kuona vanhu, ari kutarisa mudenga, he looked up, meso avhurika ibofu, vanhu vari kufamba kunge miti. Kurati ari kutidzorera kuna Adamu kuti era yekutanga munhu meso ake paakavhurika akazvikonekta nemiti, akatanga kufamba achienda kumiti. So murume ari kuparidza vhangeri rekuti mimi Jesu ndimi matouya, the second Adam or the last Adam, kuunza restoration kunyika. Why? Nokuti imi wacho ndimi makauya kuti muende pamuti, to hang on a tree. Ndimi mauya kuzohenga pamuti kuti vanhu varestore back chavakaluza through first Adam. Saka shoko pari kuti akatarisa mudenga, he looked up and said, I see people walking like trees. Ari kungoparidza kuti nhamo yemunhu yakatanga paakazviendesa kumiti. Ukama hwemunhu nemuti mugarden wakaunza kuona zvisizvo. Saka Jesu zvaauya nawo ndiye anofanirwa kunamatira murume uyu second touch. Second touch iri kurepresenta iye Kristu anova the last Adam. Nokuti the first Adam ndiye akavhurika meso, akaona kuti ari naked, akatora mashizha emuti akapfeka. Zvokuti Adam paaifamba, miti iri paari iri kufamba. I don't know if you can hear me now. Ndo paataura murume uyu, I see people, they look like trees walking. Ari kungotaura first Adam kuti paakanopfeka mashizha emuti, miti yapaari, akatanga kufamba. Ndo zvandiri kuona kuti Adamu wekutanga idambudziko. Saka Jesu paati uri kuona murume akati ndiri kuona vanhu vari kufamba kunge miti, ndatarisa mudenga, I looked up. He looked up and said, I see people, they look like trees walking. Muti wakambofamba hongu, but wakafamba uri pamunhu anonzi Adam. So the first Adam ndiyo picture yotorwa panapa yekuti I see people walking. I see people, they look like trees walking. Muti haufambe, but Adam paakatora mashizha emuti akaisa pamuviri wake achifamba mugarden, muti wakatanga kufamba nekuda kwemunhu anonzi Adam. Ende ipapo meso ake anga avhurika, akuona dambudziko than kuona favor. Nekuti meso paakavhurika akaona akashama, agara akashama, but paakadya muchero usina kutenderwa because of sin, his eyes were opened. Ndokubva aona kuti akashama, akuona problem, akuona zvisizvo. Saka Jesu pano paari kunamata, once more Jesus put his hands on the man's eyes. First, when he had spit on the man's eyes and put his hands on him, he asked, do you see anything? But on a second touch now, once more Jesus put his hands on the man's eyes. Then his eyes were opened, his sight was restored. His sight was restored. And he saw everything clearly. So per second touch ndo pari kuonekwa everything clearly. Which means it takes the second Adam kuti tive proper, tive vanhu kwavo, vanoona zvinhu kwazvo, vanova neukama naMwari wakanaka. Jesu ndokubva ati kumurume, Jesus sent him home saying, do not go into the village. Pane kwaari kutsurwa, kwaari kurambidzwa kuenda.
kungarevei nokuti Jesu ane simba chero nzvimbo yese ndimwari. But say ari kuti do not go back into the village. Enda hako kumba but usaenda mumusha. So handizive kuti musha wake, imba yavo haisi mumusha here. Kuti musha uri paside imba yavo iripo. But one thing chanda understand panapa ndechekuti Jesu paari kuti do not go back into the village. Do not go back into the village. Firstly, he said, he sent him home, saying, do not go back into the village. Village pano ishado picture yema systems awakakura now. Village pano matongo environment yawakarerwa yakanecha mafungiro ako ikanecha maonero ako pamusoro pezvinhu. Saka Jesu ari kuti kana ndakupa restoration yesite haufanirwe kuopareta uchiinfluencwa neenvironment yawakakurira zvamakakura uchinzwa nekutaura nekudii. Toda kuti uoparete pane zvandakuitira from the dimension yekuti wane ukama naMwari uye wapiwa restoration. Why? Nokuti ukadzokera musystem iyoyo inocorrupta your thinking system, inocorrupta maonero aunoita zvinhu. Romans 12:2 ndopa inoti your mind must be renewed by the word. Do not be conformed to the pattern of the system of this world, but may your mind be renewed by the word of God. So murume ari usadzokere mumusha. Kurati kune environment inokudinaya, inokurambidza, inokutadzisa, inoita kuti breakthrough yako ive breakdown again. Murume uyu apiwa meso ekuona arestorewa, but ane warning, do not go back into the village. Kurati pane pekuti wasangana naMwari, wakunamata Mwari, wakuziva Mwari, ukadzokera mama old ways, mama old systems, mama old friends vasingazive Mwari, they will easily corrupt your mind. Why? Because chaitwa ichi chitsva une zvawakajaira kubva kare. So when you go back into the village, ukadzokera mukufunga kwekumusha kwenyu, ukadzokera muma systems ako ekare, anocorrupta chitsva chaitwa naMwari mukati meupenyu hwako. So this man was instructed not to go back into the village. Paakabviswa pahama dzake naJesu akadzoka achiona, ndofunga varume vanga vamutungamirira pana Jesu vakatanga kupembera vakafara. Asi havana kuziva kuti apiwa a personal instruction. Nokuti ava vakuunza kana wadzokera kwavari vanogona kuzokuti ngatimbopinda muvillage. Kunamata kwakuda maturity neboldness yekuziva zvakataura Mwari muupenyu hwako. To some, they can go back to that village maybe because of their maturity. Havagone kuva corrupted nema systems eko. But iwe you are more like a new baby. Une zvitsva zvaitwa naKristu muupenyu hwako. You need to grow in an environment inoita kuti unyatsokura, so that paunozoita back into the village wamunhu ari mature, ari pastage ye decision making, asingagone kuva corrupted nema systems ekare. So murume uyu aporeswa naJesu, but apiwa a personal instruction, do not go back into the village. Jesu haana kuti musazoenda futi kuvillage mese ayo ari kungodhila nemunhu waaporesa. So sometimes danger yatinayo mukunamata mazuva ano ndeyekuti munhu akapiwa a personal instruction anobva aita a church doctrine, zvokuti munhu wese anenge akurambidzwa kuti usaende kumusha. Yeti iwewo wakaporeswa muarea yesite, Jesu une zvaakanzwa uchitaura, anotoziva level of your maturity, kuti ukadzokera mumusha uchangowana miracle yakadai unoiluza. Unogona kusanoluza site, but unocorrupt kopa maonero aunoita zvinhu. Kubva rini miti ichifamba, asi murume wakataura kufamba kwemiti. Kuti anga ari muenvironment yevanhu vanotaura zvinhu zviri opposite zvisingaitike, but yakava a belief system yaakakura achitenda even ari bofu. Makata bosataka.
Adonya kudya, how are you doing, my brother? May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. So regani zokepa mashure msha. Ruma uyu auya akabatwa nevanhu, people led him to Jesus, and Jesus led him out of the village. Kunati atungamirirwa in two ways, by men and by Jesus. Ndati Jesu vazviitirei kumbata ruoko zvaagara achiitirwa nevamwe vanhu. Ivhangeri rekuti don't take help for granted. Zvawaitirwa nevanhu kuunzwa pano vachikulidha, Jesu anogona kutotangira ipapo kuti anokubata ruoko utanga kukulidha. Kureva kuti paunolidwa nevanhu, gonawo kuziva kuti rungangodaro ruri ruoko rwaMwari ruri kushanda muupenyu hwevanhu ava, to help me and to lead me. So vhangeri randinaro manera nhasi nderekuti tive a thankful heart, moyo wokutenda, moyo wokuappreciate. Zvikuru sei zvinogona kudaro zvichiitwa nevamwe mukati maupenyu hwedu. Chinhu chese chine mavambo acho, chinhu chese chine pachinotangira. Bible rinoti, do not despise the days of your humble beginnings. So vanhu vakatungamirira murume uyo vakamuunza kuna Jesu. Vanhu bofu rinongoda munhu wani kutitungamirira. But Bible rati people brought the blind man to Jesus, which means this man anga akatakura much grace although he was still blind. Nekuda kwekuti vanhu vaisiya mabasa avo nekudii vazhinji vachimuendesa iye kuna Jesu. But nekuda kwekuti anga asati akuona, anogona kusaona kukosha kwazvo. Ova nepfungwa yekuti vese mapofu vane vanhu vanovatungamirira. Gamba mapofu mazhinji anogona kutungamirirwa nemunhu, but iwe wakawanirwa nyasha nokuti pane vanhu vari kukutungamirira. Vasiya mabasa avo, vasiya zvavanga vachiita, but nekuda kwekuti aone uri bofu, unogona kufunga kuti zvinoitirwa munhu wese. Munoziva here hama dzangu kuti vanhu vanonetseka vakawanda. Mumwe nemumwe munhu ane urongwa hwakanyanya neupenyu hwake. Hakuna ari palevel yekuti ndagutsikana zvese zvaita. Munhu wese ari kuda for more, munhu wese anoda kubuilda, munhu wese anoda zvaanoda kuvaka nekudii mukati meupenyu concerning his family nekudii nyangwe nehama dzake. But ukaona munhu afungawo nezveupenyu hwako to reach out to you, ngativei nemoyo wokutenda, ngativei nemoyo wokuonga nekurumbidza Mwari. Why? Nekuti ndiMwari unoshanda muvanhu ivavo to reach out to you. Otherwise vanogona kuva busy nezvavo. Hakuna atapedza nhamo dzake dzekumhuri kwake. But ukaona munhu achidedicate nguva neanything chaanacho muupenyu concerning your life, you need to appreciate. Saka Jesu ambata ruoko abuda naye muguta, ari kutomuparidzira kuti iyoyo kubatwa neruoko uchitungamirirwa iyoyo, kana wanga uchimboitirwa nevanhu, inda kuitira kuti uzive kuti vanhu pavaitokuitira ndiMwari anenge arangarira upenyu hwako. So munamato wangu manhero ano, tive nemweya wokuappreciate nekutenda. Zvingava zvidiki zvinoitwa nevanhu muupenyu hwako. Pane nguva yekuti mindset dzatinadzo varume vazhinji vekuAfrica, sekuti kana une mudzimai kumba, for example, haasi kuenda kubasa riri formal, anoswera pamba, you take it for granted kuti kuswera munhu anongoswera akagara pamba. But time yaunozo understanda musi waunozongoswerawo pamba, let's say iye afamba kuti maswera mese, unogona kunotisa kuti misikanzwa ine vana, especially namune vana vadiki vanoda kumonitwa nekudii, mwana anoda kugezeswa, pamba panoda kutsvairwa nekudii, unotozoona kuti munhu wauri kutarisira pasi uchiti haashande angangodaro achitoshanda zvinorwadza kupinda iwe, but nekuda kwokuti mudzimai wako, mumwe wako, munhu wako, you can take it for granted. Kusvika musi, sometimes we learn things pazvinobva patiri. Munhu paanosunduruka pauri
unotozoona kuti unogona kutoita nguva usina kusuka nepoto chaiyo kana usina kuwasha. But zvinhu zvaunongotora casually zvaunongoti zviri common zviri obvious zvokuti unopedzera wakuti taurira munhu rafu kuti hauna kubasa kwaunoenda unongoswera wakagara panapa. But taking care of the home or the house, it's something else. Chimwe chinhu chekuti unogona kusavalua but unozo experience musi waunoswera uchizviita wega kuti pane nyaya pane basa. So sometimes we fail to appreciate, yet it's the hand of God reaching out to you to help you. People brought a blind man to Jesus. People, not one person, people. Lan vakaunza murume bofu kuna Jesu. Zvaingoda kana munhu wani kuunza bofu iri kuna Jesu. Saka Jesu paari kubata ruoko achifamba naye ari kumuti, iyo yekuti unobatwa ruoko uchitungamirirwa inowanzoitwa newani munhu. Iwo waunzwa nevanhu kuna Jesu, but Jesu ari wani akubata. In other words, Jesu ari kuti uri kuona here kuti wani munhu aigona kuzvikwanisa zvokungotungamirira iwewe, but wanga une grace, wanga une favor zvokuti mulife yako wanga une vanhu vakadedicate upenyu hwavo une time to reach out to you to help you. It always reminds me of the book Mark 9 painotaura pamusoro pababa vanoenda mwana wavo kuna Jesu vachiti mwana wangu zvikamubata zvinoti mumoto nemumvura vadzidzi vako vakamutadza. Mudhara uyu aingoona the negative. Chimwe chinhu chaaifanirwa kupupura nekutenda Mwari chiri positive ndechekuti nemoto wakatadza mwana wake. Moto wacho chaiwo wakatadza mwana wacho. Ichokwadi kuti vadzidzi vakatadza kubvisa dambudziko iri pamukomana uyu, but dambudziko rakatadzawo kubvisa mukomana panyika. He was still standing. Achiwira mumoto nemumvura, he survived. Akararama. Hauwire mumoto for fun, hauwire mumvura for fun. Ukatoona situation ichikuisa imomo, the target iripo is to kill you, to destroy you. But this boy survived. It also takes me kunyaya mukadzi with the issue of blood. For 12 years she was bleeding and she survived. Bleeding ukaitarisa ukableeda for a month, ukableeda for 5 hours. Ingo yakareba kwazvo unogona kutofa. But she had this challenge for 12 years and she survived. That's another dimension of grace upon a life. And this is what utara nai manera nasi. But kungova nemoyo wokutenda nekuappreciate Mwari, unovhura mikana mizhinji nenyasha zhinji dzidururwa pamusoro peupenyu hwako. Hama dzangu, ndafara kukuonai. May the good Lord bless you. Munhu anokuda nemunhu anoda zviri pauri. Usafunge kuti vanhu ivo vakafanana, vakatosiyana. Mulife mune munhu anokuda nemunhu anoda zviri pauri. Vanhu ivo vakasiyana. Kune vanoda kana moto waakudziya, vasingakujoine kana uchitsvaka tsotso. Pane patinotsvaka tsotso tese sababa naamai kuti upenyu hwedu hudziye, but shasha kana yadzirwa yakudzinga futi amai. Amene wandiri kutaura nezvake so. Amene unogona kubvunza ari pasaidi pako kuti hausunyanyodzirwa here. Takareserwa moto. Hakuna anoramba kudziya moto kana kuchitonhora. Hakuna anoramba chakanaka kana upenyu usina kumira mushe. But Satani harizaine kuti kana ndakutadza kumvura chidziyai moto. Anoti kana ndakutadza kumvura ndo. Jesu takamupiwa na baba, but akaberekwa na Maria. Man was involved in program of salvation. Munhu wacho ari kunzi panyika paipa vanhu vatadza Mwari anditsitsi nawo, vakatsvaga munhu wokushanda naye Mwari. Jesu haana kungoya kuti ndauya munofanirwa kupona.
tabva kuna baba. Panototakurwa nhumbu yechakabva kuna baba kusvika chakura choenda pamuchinjikwa. Salvation, man was involved. Anozati mai vaMozisi mazuva avo vakabereka Mozisi kwaurayiwa vana ndo vakaruka tswanda basket vakanomisa kurwizi. Aiflota mubasket kwete munyasha. Nyasha dzaimuchengeta ari mubasket, which is human skill. Problem yako basket harirukwe rungoti tine nyasha tichabata mari. Develop skill. Jesu akaenda pamuchinjikwa. Cross is a man-made thing. Chakaenda pamuchinjikwa ndo chakabva kuna baba. Muchinjikwa wakabva kumaraini yevanhu. Takaponeswa pamuchinjikwa. Paunongoti muchinjikwa chinhu chedu. Chamwari chinosvikogara pachinhu chedu. Iyi krosi idanda rakagara. Jesu haana kutobva naro kudenga. Ndezvepano. Saka Mwari vafunga kuponesa vanhu vakashandawo nezvinhu zvedu. Saka pese paunoda kuropafadzwa denga rirungocheuka kuti pazvinhu zvako haufa. Saka paRed Sea vachibvunza Mozisi kuti unei? Ehe wakaomerwa hamukrose but unei? Ndoda kushanda nezviripo. 2 Kings chapter 4 mukadzi akasiyirwa chikwereti akatonzi nemuprofita kumba kwacho unei? Munhamo iyoyo kunei kumba? But ndokune dambudziko emudambudziko iroro. Learn to see chirima. Saka Adamu atadzira Mwari akanzi kwawakuenda kuchamera minzwa. The last Adam Jesu paauya ndokubva vatora minzwa yacho vakamisa mumusoro. Saka zvinopa Jesu kuti ati zvapera ari kuti minzwa anoti machallenges ako anga akakonzerwa naAdamu wekutanga ini ndindauya kuzomabvisa. But maitiro avakaita manje Jesu haana kubatiswa minzwa yacho, havana kumubaya nayo, vakagadzira heti. Heti inonzi crown inopfekwa nemadzimambo. Saka pavamisa heti yeminzwa yemadzimambo vari kuti you need a kingdom mindset to deal with the thorns. Saka Mwari achiti vanhu vangu vaparara nekushayiwa chi? Zivo. Nokuti zivo ndo yaakudhila neminzwa. Munhu akasaziva minzwa inoramba ichitora ushe muupenyu hwake kusvika ane a mindset of the king. Pavari kutoisa heti yeminzwa mumusoro vari kungopa vhangeri kuti chese chicharwa newe unofanirwa kunge wani fungo. Musoro unorepresenta information kana kuti knowledge, kuti unofanirwa kunge wani mufungo weumambo kuti ugone kuita uproot the thorns. Saka Jesu paanoti it is finished ari kuti izvezvi manje nekuda kwekuti wani mufungo weumambo wagona kuhandla mathorns ari kuita rise life mako. Saka Mwari obva ati vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. The spirit of the Lord came upon Elijah. Ndokubva aovateka. Inzwa, Mwari ngaakupe nyasha. Vakatanga kusimuka vakatanga, but yako ina Mwari mukati, it must have a difference. Peter aibata hove achitengesa kuti ave nemari. Dei rakadiwa mutero wetemberi akanzi naJesu, enda unobata hove kwete yekutengesa. Ukavhura mukanwa mayo. This time hove dzacho ndo dzaakubhadhara nokuti ndinewe. Uri wega mari waiwanira muvanhu kana wabata hove, but kana uineni hove yacho ndo yatobhaya. Pane mina mati atida kuita yekuchallenge odenga kuti Mwari ndosvika kupi, zita renyu ritori pandiri. Vantoziva kuti tisi tiri kutodeclare nekuprofita kunaya kwemvura zhinji iri kunaya, but kana tiri chipemha kwavari vanotendeuka sei? Vangazive sei kunaka kwenyu kana vacho vamakadana mukazodza dziri nhapwa kuvanhu vasina zodzi? Pane challenging prayer tinofanira kuita nasi. There must be a difference. Enzwa tuhasha nekakubhohikana ikaka ndoka ndida kukutrigger nako. Exodus zvinoreva kuti kubuda, asi munoziva kuti vanhu vakabuda pa Exodus chapter 12. Chapter 1 ingori Exodus apa bude munhu munguva yekubuda. Unati pane zvinofanirwa kuitika. Season yakatokwana, but unogona kuramba uchitambudzika mu season ya abundance. Saka Mwari chii chavakaita? Pakangotanga Exodus, Mwari vakatoomesa moyo wa Faro.
Why? Nokuti kana vanhu vachirarama zviri nani vari nhapwa vanokanganwa kuti inhapwa. Vakaomeserwa ndo pavanoita pfungwa yekuti asi kwedu kuri nani. Zvinhu zvevanhu zvaukugamuchira zvichita kuti life iite zvinoita kuti ufungidzire kuti ndo zvitongori right. Mwari anogona kutombokupa nyasha dzekuti uve nevanhu vanokupa transport, but there must come a time yekuti aiwa kamwari, the spirit of the Lord must come upon my life. Ndakukumbirawo nyasha dzenyu dzekuti vanhu vazive. Saka the spirit of the Lord came upon Elijah. Ndokubva amhanya kudarika machariots. Kune grace to overtake. Mwari unenya vakakutangira hazvina basa, but mwari waunonamata ane nyasha dzekuoverteka. Vakakutangira nekugona kwavo, iwo uchavadarika nekugona kwake.